Sasa sio bodaboda. Yes, sasa mama. Ichi ne chiko cha mutombo chimuresera. Break time. Sasa mama mira chimuresera pa half time mas. What is it? Zvikika nemabhutsu nemurimo bhura macho kwakuchena hanzi. Ndiye kamukwasha wenyu. Hanzi ndoda kuti unyatsoita mapena longa. Hanzi mwana hanzi tozvide zvidonho zvachakaida okusi. Ko uri kudya ivhu miromo kuomarara. Dzakati hamuna here. Nenda tosiya rangu. Zvazvipiko zvamakuita. Nongura tosara munhu ukaremera munotsenga. Ko zviri sei? Raitana tatina nomhore sei? Nyatsozviro. Kwari sei tate? Raiti. Unonyeva? Muri kuwirirana? Zvakaoma. Ibuira bhati zvakaoma mazuva ano. Chii? Hamena uri kungotaura iwona mabad dreams. Mabad dreams? Jedi. Hamuzvi chimoto jedi jidi. Ngazimonziviriseni. Chai, fana mubvunza mama. Katonga tirinewa ne 3 times. Ane 3 times achingozviita mama. Ndakumubvunza zvanzi isho yakajapreza, isho yakajapreza ikabva yanakidza zvekusvika pakuti japreza jili JD handisombonzwisisa nyaya yake. Unonyera. Mama zvakaoma. Aiwa ka. Iwewe manje. Usaite fanika vanhu vokurudzi kwako. Vazhinji vakafa vasina varume. Wazvinzwa ka? Ndosaka ndauya kwamuri. Aiwa, dzimwe nyaya siyanai nadzo. Ukaona dzimwe nyaya dzatopfuura. Izvozvi kungoziva kuti ndozvazvakaita ndozviri kuitika. Dzapfuura. Unobvei unofaya. Mandatoti ndiri kwamuri muntu uzose munhu mukuru. Ini zviye zvakundiremera ndenda kuchi. Hapana kurota chete. Ndosaka wakanzi musateedzere zviroto. Zviroto zvinhu zvinokanganisa vanhu vakawanda. Munhu unotorota munhu achisvipira munhu ka wotongoti akamusvipira zvechiwa iko kurota. Mama everyday. Wotoona munhu achi naye mindianani kwari kutitira nice. Nai vanhu vepa next up. Vakangoona wauya so vanongoteeredza vachingoteerera. Zvinavaziva kuti iwewo wawe kuti iwe chirungurungu. Ivava vakaona vanhu ivava vakadai vachingotaura pwetere. Iwe uchateedzerana navavo kutaura chirungu kai. Iwe kutaura chirungu iwe. Ngosiyana navo. Aiwa, siyanai navo. Saka uri kuda kudye? Mbodere. Iwe. Mune maguru, mapapu, manhingirikini, masusu. Zvakabikwa nacharumbo. Zvemukati yeka. Chare ndizvo manje. Wade kanda mangu. Nongogara kungoruda kuenda magurana nenga kunonoka. Murume ukada kungomuteeredza ataurei aitei. Unomuruza mwanangu. Wazvinzwa? Mama ndosanga kwamuri mundu dzenenda ku. Aiwa, yambutsa zvinhu ukaona chinhu chauya chiyambutse. Saka nasina chawa skate mama. Skate yei ndonopwa kuroko.